Paida. Ma. Koko chemeng. Daro wana gogo. Waru wana gogo? Kwanzi chi? Ufuge nyo mama. Nchito wacha. Gogo ndo boyane washeni ya wakatiti wacha. Sakapa washeni pa wapapa nespeko shwa washe mkati. Tupa na uzocha kwanze kuwacha washe mkati. Tupa watotanga kutiroma. Nde ipapo wakanganisa. Wapapa nespeko washe mkati. Zvino wachwa nemunhu here zvipfeko zvako zvemukati handino wacha wege here aipapo vakanganisa ndidi kukunyepera kaida chinyarara ndika chinyarara chipedzisa washeni yako handiti ndirege ndichinotaura naamai mumba umu alright mama alright paida sveika zvikama chokwadi Sistre. Eh? Sorry. Magadi hai sistre. Chipeni magadi uri right yako. Chiripo. Sorry makunonotswa kwa murukienda. Hakana kwakanaka ako. Hakuna kunyatsonaka zvako. Ko sistre ndanchikumbira kubvunza. Ndosvikawo kuma shops ane ma pharmacy. Don't think I inhaler. Saka road yachanda direct achanyatsoziva kuti ndiye here andikuenda naye kana kuti ndarasika. He. Wanome vangu ka. Mafamasi kuno kuesi awanike mainela. Nezuro pandaka turwara waka. Ndaka famba kweso kundigoto shai. Zama ndato enda ku town ndo kuno wanika inela. Ushito ndo wana kudaika. Ruto vaku town ndo tenga inela yangu. Oh. Oe mimi munoto rwaro ni asma. Eee ndo shirwere changu. Wana isistre ndaitu waka challenge uombe pana hapa. Dinechangwari yangu ya ndasia kumboku. Iruku rwara. Antoro arone asma yu hii. Ndatori pa critical singa tumpuiti. Saka hapa ruta arati iniela yake yaka ikanganwa kwa hararuku. Pwosa kwa yachu manya manya. Saka hapa zwa muto tarati mainiela achu ninda kutumawana kutaonika. Na nruto ti amukwansa yu kundibati raone iniela yenyu sinzi munayo. Nungu kwansa ukafa gipu muna angu kwansa kurarama. Ndoso ita angu plani yu zutu gira utaoni chino chaka iniela. Pwosa muna tori pa critical wanungu na ungu ufa sistreni. Mwanome wangu ka, mainela uzatano nisira pakuti, aka siyana siyana. Plus, iya munocha nchansa ya katasi? Zwemata yipa angu andi suziye. Asini, I still remember nisuro manero, panda inyato mbunzo ni zwemainela achu. Aiti, iyo, in fact, aka ndradza picture, yangairi mfoni. Saka iniela achange ni kabox kakadai, so kaka ini white, green, ini blue. Saka andi suziyo ti ndi ipi yoyo. Membo tasendi na yipa mtoswa ikaiti. Ndozo hika itezi? Iya, ndiyo toni boxi rajo. Iya, ndozo yanga hika ite exactly sistren. Oo. Iya. Chiripo mwanome wangu apandishe kukotika. Ina ndisikuda ni inile yangu ndo chokwani. Sistren, ruku mbira wa msadaro sistren. Ona imu nanda siyari pa kritika wakumba. Wakana unangondi fira sistren. Ruku to kumbira wa zangu sistren. Ruku mbira wa rubatiro. Kuma ndona so kuzoni. Zonda katindri kandichichaga. Ndakatozo yuandika kutaundi. Udo njito osega na yangu ya kuiru wasi. Sistren, ruku to kumbira wa msadaro sistren. Ona indoku pa yangu mariachu ya matenge sa ini hela. It 30 times 2 jayo sistren. Ni mariachu ya transport. Ndoku pa imo zongo tzokira. Indongo kwa zongo batiro munararami sistren. Muna nondi fira wakundozo ita oseo sistren. Ruku kumbira wa. Ini udah nangguk kubat sih aku, because itu zaman ruat zaman itu asli makanan yang kuat. Muna nunggu nonton, fan dosa nangguk kubat sih roti aja nasi. Di bawah kuno marriage itu nonton tinggal desi. Alright, mata bahasa sistem. Kasih kasih mas sudah kuat. Alright, cuma cora iri kuat. Oh, just some go, man. No, man. No, for my job as a sister. All right. Amai, ndoto hiki la paida chichema panza kwa, achete imini tibi mamuroa. Kwa hivyo ringa hiyo. Sisi kupi kwa nayamuroa. Dabu dani mbizambuza kusuba panza bachi wachi. Kwa kuti mbizanya ndi wachi. Dichungu zoe zoe ni muno atino pama. Dosa kanda mugoe. Kukumuruwa wa ndio kumushandiko. Anti mamichifanda kukumutsura hiri.
Oh, ihr hättet nur noch mit Mutsura satt mit Mutsura. Das hat man beim Bett, aber nicht dem Mogo, ich sehe Na, mei, shamuru kutawure iso zwa andisiku shiramba. Asintu kuti mwana, amufani kumurova. Zwaru wazanga, andi nda mpa hindi, tangu ze mkati. Iwopo, ono mpa tishoti, tuke muru mwoku, hachi, wacha, kutaka bukombre. Da, andi nda taura, unyeto ngezo, ono mpa, da, ya, jibadaru, wani mwana ungu. Mari ya mwana ungu, saka ngasha, andi. Na, mei, mwini, shamuru kutawure inyeka. It's okay. Zwangu chete ndo zirovana kukombre. Unomu kana tukofu ukuro kupana kati chukuo na kana papa na kana basa noda kuitwa. Otu unu chwa kwa basa. Uda kungo chwa chetu wakakara. Wakati kisa mwono wangu ini nufuota kuchuoni. Lo zitaura. Pana cha unu mwono zitaura langa. Asha jemisikana ye kutila. Mariye mwono wangu ya kubadaru. Waisi maria koka ya kubadaru. Mariye mwono wangu. Zusini ya shena maisha matawa nda shuintu. Kwa hindi mbo enda kwa ntuda kuenda. Ndi zozo. Ah. Unutaku zito ungondi woni mari pana veri mari ya mwono kwa unakana chini cha wina chwe. Kakango ufana na tiku chenge kwa tese. Musikana ndewe kutese neni onjoto mtsuro. Kwa kutora kusina baso jita baso kuja mari ya mwono kupaka. Unazoti chitimba. Andisiko zauti ndo kutenda sei inesezo urkunditira. Especially nasi, anambo zauti ucha manyamanya pa kushuka pa kundu wanza inela. Shua mwariga kurupa fatenezo urkunditira. Ah, nezai. Shua nga tende shudikidiki iso shize. Andindo shatika winga kuno kutini ndu kuchengeteze. Jeta shueze kutini kweta make sure ati yo nengo receive. Plus anduno nsiko wakuru wachitiru meri mwari kumbi churu. Bata ana sini ni kandupanda zorazo nito chukomba manji. Waona mamanyiro manyiro ndaita chete nini kutinduwe ne ini yela panapa. Chama kumanda kuiza kwe soko. Nichimanya ungo tishifaye chete ka ama wani. Pozi kuno kumusha ma ini yela anoneza kwa wani. Saka ana sinda famba mtuno ne mago chao chao enda. Na susurazo uta antumurumi cheche. Aji chuka dinda zona timba. Inde ipa pondoramba chungo kutenda andi mboneti. Asidari jeza. Ah, depois na cana já tu empoito. Nico na nazica com a neta. Ah, aí o neta isso. Angoto o jeito angas engas o cheiro a que plano se murume isso. Aí zongo manja manjo acha que o ti ungo o receive. Pata aí ninica. Vale por isso manja manja com angu cheite pangundo pai zongo tazo o chiga. Pois in reject a pum fura manje. Aí papo o right cheio guardi. Porque o zorume vê samu fana neje. Demba, ita sitatuwa tukuoferezi tichire takamuka. Ipapa ndofunga tisteka takutuetita vanu nweso mweso nungu watulala this time. Besides ndatuwa ni wopo, nga tichira reka jeta. Ah, shiwanu emno mashunakana basa. Because isusu tisu wapana wanto respect wa mnarounda inwe. Wanto ziauta hawa wapana wa itu sina basa. Pata angutu weni na angunda karanda ni wopenda wadautu mbo sorora ndaka nitu. Tuwa unakurara shidu. Kone Demba. Ko chukurara nguvai kurara nguvai anti kurara kwacho ndokwata kuita here izvezvi Demba unozoti pandakauya kwarare kumba kwenyu takangorara futi nezoro futi tikauya kunoko nikangokusiya nchifunga kuti pamwe maybe wakaneta kuda kuzorora tikangorara tikakurava futi kuti nasi tikongorara futi Nezaika, ndichanzwise kurara kwauri kumbotaura inini. Asi uri kuedza kutaura kuti inini ndirikukutadza kurara tisi kukwanisa kushiya sembedhi here ndokuna kungotaura namukoma mondo oganizira pekurara kana usiri kuita kuti tiraretisi zvinhu. Timba usati unge mwana mudiki iwewe. Timba, ndikuzama kureva kuti chimbonibatabatawo, chimbonifilawo. Nezai, nyaya dzaakutaura idzi kaidzi hadziiti. Ndonya dzisingatomboite ende mama wangu ndozvinhu zvasingatombode. Haizvo zvazviti. Ah, utaura kuti ndikubata inini. Zero rangu ndoita zvasikana here. Ndambokutaura kuti handiti zvasikana sha. Demba kani. Inzwa zvandirikutaura nevedwe. Kuzvine basa rechiko. Handiti takarara tese, takarara tongozviita katese.
Nisaizwa kutaura izvezvi. Haina hangu ndaita mutete ndizvikwanise ndaita chana nisa inini kakana wakutotaura zvokurara nini kazvina nditobuda hangu ndorana mukoma. Ndokutaurira. Newe dzimba sakapa kuzama kurara kuti chiko. Apa hausikoda here kana kuti chiri kuti chiko? Nisai wakutondinetsa manje wakutondinetsa ndakudzwa inini handikwanisi kuita zvebonde ndichiri mwana mudiki handizvikwanisi kangogara wamba uchitaura nyaya idzodzo rega ndibude zvangu kuti mbasika pauri kuenda kupiko iwe ndisiye ndaita mwana mudiki. Dzemba. Kondopa wakagara papa. Ya, ndopa ndakagara. Ufunge dzemba sorako. Anambozota anozvifarira zvandaita. Ingori nyaya chete kutenda ngofunga kuti senzi tiri tundu zvatokufanira kuita. Netsai. Ini ndonyadza ndisiruda kunzu. You remember kuti unosikana nemufisi wangu. Saka kuti ndizoswera ndakuita zvokubatana newe mahafuka. Aina angu azvinditiri zvinenge zvakutoradza kana kusavimbika chaiko chaiko bhozi jedza best friend yangu saka ina angu anikwanisa kumitira chimero chakadaro saka izvi zvauri kufunga izvika izvi waifanira kutsvaga mumwe munhu wekuita naye kuti inyi aaitedemba ndazvinzwa saka ngatichipinda hedu kamumba zvinozoitira kuti ugare panapa panze tasaone kuri kutonhora. Don't worry. Ini nangu ndikutofila kuda kutorara panze panapa bhozi mumba mukutondipisa zvisingaiti. Saka unokwanisa kuonopinda unozvirarira wega. Ini ndiripo. Timbo sadaro kana ivedve. Unogarara sei panze tosaone kwasviba. Kwakaona chinokuwana panze panapa ndozoita sei nai. Alright, nitsaenda zvinzwa. But next time ukazvidzokorodza zvawaita izvika izvi. Zviri nani ndonorora zvangu mugomo. Pane kuti ndiswere ndichinetsana newe. Ukazvidzokorodza sei kuti hatichatotauri tese uri kuzvinzwa. Ndazvinzwa timbo, it's okay, ngatichipinde hedu tisara. Yeah, make sure tungopinda nekurara. Hapana anobata munhu. Mm-hmm. It's okay. Oh, yeah, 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 oh, yeah,
chemeza mufungi chemeza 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 mufungi chemeza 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 mufungi chemeza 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 mufungi.